ZANU-PF Political Secretary for National Security and the Minister of State Security, Comrade Love Matuke, has dismissed any efforts to remove President Emmerson Mnangagwa from office, calling these involved dreamers. Sanapinda mashikubuda tokwana state security aiwa minister anoonekwa kunzi aiwa these are like my threats ndoda kuti he knows and vanhu vanoziva kuti mukomana oyo aiwa is holding the most controversial post inoonekwa kunzi no one can threaten them. Sanapinda mashoko anobuda panapa achinzi aiwa vese vari kulota kuremova mutungamiri wenyika aiwa the daydreaming road was subscribe all like on the bell icon. TSHABANGUCHAMISA aiwa mubuda kwa mchinzi Matuke made these remarks during a ZANU-PF Masvingo Provincial Coordinating Meeting (TCC) over the weekend. He addressed the ongoing political tensions and insisted that any attempt to oust President Mnangagwa are fertile. In quotes, ED akachibata kuti talk of removing the president from the office emanates from wishful thinking, Matuke declared. Keep on dreaming. President Mnangagwa is here to stay. He further emphasized that the individuals behind these anti-ED plots are known and doomed, asserting that Mnangagwa remains the right leader for Zimbabwe. In quotes, ED is right man for the job, Matuke concluded, reinforcing the ZANU-PF leadership's stance on the presidency position. Thomas Kwabuda Panapaita Wanala Matuke, Ajita Mtukamiri wenyika is the one who's fit for that position, but at the same time tukona kuti ma ministers ari kushedziwa panguva ino vachinzi ngava uye aiwa vazovhota against impeachment yemutungamiri wenyika kunyazi kuonekwa kunzi at the same time vana Lavu Matuke panoti ED is fit for this job. Unokwanzi mutungamiri wenyika is now incapacitated to lead the country and kutoratidza desperate kwavari kutoonekwa kuuya vachibraiba maministers nemalegislators vanoonekwa kunzi vaitosvika around 8 yesterday. Mashoko anobuda panguva ino anyasi kuonekwa kunzi aiwa senyika yezimbabwe panguva ino kuonekwa kunzi vese vari kuoccupy macontroversial positions aiwa the ruling party ZANU-PF they are just supporting mutungamiri wenyika. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Subscribe or like, on the bell icon.